Mysterious Lloyd Ligwena dzimwe kambani dzoshanga hit ni songo chaderera hit ndomubona uyazviudza mara nendiyamubudza uri tidiera ni songo chaderera ndomubona uyazviudza mara ndiyamutsiudza ndiri bhaderani vashumi kerekeni ni songo la chafumi vamwe vachiri chief as if you are not a thief nendidzura kabigiligi enini jena nichibva nyimbo kedzi ndiyabika dzichivibva dopfa your dogma to me is like dog food otoma uderera chenda muimbera ndichipumura ndavona achikoenderera I can handle him with unharm tied behind my back and blindfold on think about the words I want ndomubona uyazviudza mara nendiyamubudza uri tidiera nisongo chaderera ndomubona uyazviudza mara ndiyamutsiudza ndomubona uyazviudza mara nendiyamubudza I'm not here to please him. It can't be the reason why I got a gun or for me to hit the gym. Nditikedza team ene ukojia ungandiya mushumera ndishumera cherede atingadotambura I'm not dumb I come out I hit no matter where I start from ati tangano yawe nawone ati mungana wawe I give praise to Yahweh yeah. Ndomubona uyazviudza mara nendiyamubudza uri tidiera nisongo chaderera ndomubona uyazviudza mara ndiyamutsiudza ne atishumisaso ndiimba so mizika waso atingatonipi zvidhaira zvinongatidiera nawo kereke ndichidhiera mara atingatonipi zvidhaira uri ndiyapenga ngauri uyamvenga uri ndifunesa ya urenga mara nane ndomuona uyayifunesa zvino asongondinsengisa ngauri zvingadompengisa yeah.